asikuru kutinetsa manje ndio kune nyuchi dziya dzakambora ya muno atisokwanisa kudini kukushika ni kukushanda ikoko nekuti nyuchi dzulini tikangosvika pageti chete nyuchi dzakutoya dzichitinetsa atisokwanisa kudini kushanda. Saparese group re 10 mabhazi pane wani munhu anga kutofamba neizvi kuita fanike bere saka tikamutarisa pano tikamuudza kuti chii chaitika kuti mufambe makadai ndio paakazotora zambia rake anga kusungira 5 matombo obva asudulusa matombo aya kuti ndio matombo andange ndatora obva uzwa ipapo kuti matombo anga atora waida kuita sei kanzi pane zvandakaudzwa kopi ku Zimbabwe kuti tore matombo ndiende koshandisa ikoko pane zvandaida mupfumi wangu saka akazoudzwa kuti watokanganisa kumbira roregerero obva akumbira roregerero. Chimwe futi ndechekuti nofunga pane guwa rataura rakabuda ropa kuzasuko guwa iro rinonetsa dai mawana mukana kuna waya wanoriziya aya rinosimukira richidzikira futi tikasvika apa mangwana munogona kurisvikira riri pazasi mozoya futi last time next time munogona kurisvikira riri parevro iri pamusorosoro rega guwa iro rinoramba rakatinetsa ende rakambouraya munhu wai tichiti rakauraya munhu Graves ari apa akati wandi tine 20 nzvimbo ino yese saka pane matombo ari pamusoro matombo iwawo pane vanhu vanotobva ku Zimbabwe wechiuya wechitora matombo iwawo wechinyepera kuti atatumwa zvakadai kuti nyepera wechitora matombo wechida kuenda kodini kuonoromba saka zvinozotipa chii problem. Pane vamwe akatomboya pano mhuri yeZimbabwe pane nyaya inokatyamadza kutyisa nekuvhundutsa kwazvo yatasangana nayo zuva ranhasi. Vakawanda vedu tinotenda kuti takakura tichinzwa nhoroondo yekuchimoyo uko kwakapararira mauto kana kuti makomrade vanakomana nevanasikana veZimbabwe avo vakanga vapedza zvidzidzo zvehondo vava kudzokera kumusha kuti vandorwisana nomuvengi pahondo yechimurenga vakabhombwa nemuvengi vava kugadzirira kuti vachiuya. Apa pakava nekudeuka kweropa zhinji kwazvo revanakomana nevanasikana veZimbabwe avo vakarasikirwa neupenyu. Nhasi uno tinoda kuti tinzwe vashandi vari kuchengeta nzvimbo iyi vachitsanangura mamwe emanzwi avhundutsa nekutyisa nekushamisa mhuri yeZimbabwe. Zviri kunzi panzvimbo iyi pane guva riri kubuda nyuchi. Nyuchi idzi dzinomboita hasha dzichiparadza upenyu hwevanhu vanenge vasiri kufamba nenzira yakanaka. Uyewo pane rimwe rinda riri kunzi rinogona kumbokura roita hombe pamwe pacho romboita diki nerimwe riri kunzi riri kubuda ropa. Zvakarewo zvinonzi kune vamwe watingati isusu magweregwere nhubu mharapasetsetse dziri kusvika munzvimbo iyi dzichinonga matombo dzichishandisa zvemarituals kana kuti kundoromba. Asi pane ivava vanouya vachinonga matombo vachindoita zvekuromba zvinonzi pane mumwe akazomboshanduka akatanga kufamba sebere. Zvizhinji ngatizvinzwirei muvhidhiyo munyaya yedu yezuva ranhasi. Kana uri mutsva kusvika pano tinokukurudzira kubaya pakanzi subscribe wotena ka notification bell kanobuda ipapo unongokatokonya kuti patinoya nemamwe maupdates usarasikirwa navo. Handei munyaya yedu yezuva ranhasi. Ine inonzwi Augusto ndinoshanda pano 32 mwangu anonzwi Francisco. Zvatinosangana nazvo pano zvakawanda. Ndanga ndatombokanganwa takatanga kushanda pano 2004 ndipo patakatanga kupinda basa pano. Takatanga kupinda basa tisikabhadharwi takaita kudatega voluntary. Manje akazozviona hurumende yekuZimbabwe akataipa beta tidini tiwapewo something. Saka kubvira ipapo vanongoti pasawa apo napo panoona anoti pasawa. Saka ndoda kuti nitaure zvinoitika pano zvakawandisa. Saka ndingandotaure chokutanga pano maflegi ari pawo ari pamberi apo. Maflegi wao takaudzwa kuti tinoaisa kuma 6 dzemakuseni tochiabvisa ma 6 dzemanheru. Zvaingotishamisa tikasvika no 6 dzacho paguwa rokutanga tichidzika kwenda kuzasi taiona vanhu vakazarisa padenga pamakuwa. Saka tizive kuti vari kubva ngepi tikada kuti tiwachovere kuti wabva ngepi. Hapana watinozodini watinoona sendi mazuva okutanga
ini ndaibuda ndi chimhanya ndakadai umwangu chimudawo chimhanya akadai saka izvo zvaitotipa dambudziko kumafuregi edu kuti aizokurumidza kudini kubvaruka saka ukonsulate ndiwo aizouya uchitaurira kuti akomana munofanira kubvisa chinyi mafuregi enyu kana muri kuona zvamuri kubatana nazvo edzai kuchinja nguva nofunga kuti muri kuya kwasvipa kuti mubvise chinyi mafuregi saka takazowirirana ini nomwangu toti beta titoye kuma 3 kana kuti kuma 4 zuva richiripo risati ranyura saka taiti tikasvika tikatanga kuda kubvisa mireza yedu taiona inga taidzwa inga madhaka kudonha chinyi mumeso tikashingirira kubvisa taizoti ndikaenda nawo kumba kwangu tairowa pungwese takadini takapenya kumba chitenderera paimba pangu vanhu vandisiripo kuziva kuti ndiwanani chidainzirano zita rangu kuti Augusto buda kunza tidini titandare ende watotadza wazireno zvinhu zvedu enda kodzosera saka ndizviro zvaizototipasa chidambudziko akatorawo ndaiti zviri kuita kwandiri chete umwangu akatorawo semusemu zvaitika saka paakazouya manje azoti beta twakomana tidini mutoregedze akadaroko saka kutobvirawo zuva iroro nanhasi mafuregi atichadini hatichabvisi ipapo tinongobvisa akapera kubvaruka tochiisa manyowani chimwe futi kuZimbabwe kana kusina kumira zvakanaka pano apa panonga pasina kumira zvakanaka pano pachimoyo panonga pasina kumira zvakanaka why tochiti panonga pasina kumira zvakanaka kubvira pageti kusvika pageti irori panonga pakadini pakazarisa nevanhu saka kuda kuti tizive kuti vanhu ava kubva ngepi se tochiziva kuti kuna vanhu panouya vamwe vanobva nomabhasikoro kupi mamisha mavo chienda kupi kutaundi chiendesa dzimwe nguva amweni ari kuendesa chikafu dzimwe nguva amwe ari kuendesa marasha kuenda kobikisa amweni marasha kuenda kutengesa saka iwawo manje vanhu iwawo ndiwo vanouya kotidainza kumusha kwangu te Augusto semu ndimunoshandapo ndimunotaura nevanhu okuZimbabwe ndiwo kuti matojaira pakutaura saka handetodini motaura ngoti wakadini wakakrosa road kuda kuti wasuduruke tone udini edu tone kupinda saka tikauya ipapo hapana watinodini watinoona kuti tumvunze toti endai akati aiwa ndatozonera ndega tondipepa udini pokurara saka isu tikamupa pokurara kuya kwamaita uku ndipo patinozoudzawo kuti zuva rakati narakati panga pasikapfurike apa saka iyo ndio anozotaura kuti aiwa zuva rakati taita chakati zvangasina kumira zvakanaka zuva rakati taigadzirisa izvi saka kuti autogara toziva kuti tikaona pakacross apa pakavharwa parodi apa tinotoziva kuti kuZimbabwe hakuna udini hakuna kumira zvakanaka wakomana kutochengeta wanotombomuka chidini wachivhara marodi saka ndombotaura izvozvi ndosirawo mwangu kuti aone kutaura noitwa Francisco Fernando ufunga manyasa kuteerera zvadini zvataura ende chimwe chacho chandoda kumukurudzira pano inzvimbo inoyera wai tichiti inoyera wamwe kana wasvika pano wasina mutungamiriri tinoaudza isusu kuti zvakakosha pano zvakati nofunga mangwana makuseni kuna waya wanenge uchipaziwa pano Mamas Graves ari apo akati wandi tine 20 nzvimbo ino yese saka pane matombo ari pamusoro matombo iwawo pane vanhu vanotobva kuZimbabwe wechiuya wechitora matombo iwawo wechinyepera kuti atatumwa zvakadai kuti nyepera wechitora matombo wechida kuenda kodini kuonoromba saka zvinozotipa chii problema pane vamwe akatomboya pano rangiriri group rakati wandi anga 10 mabhazi asvika pano tisikatozivi kuti pane wani wawo adhisa chii matombo saka mabhazi echidosimuka kuenda kuZimbabwe ndo pakazoti aiwa pane zvinhu zvisinamira zvakanaka tobva tatarisa parese group re10 mabhazi pane wani munhu anga kutofamba neizvi kuita fanike dere saka tikamutarisa pano tikamuudza kuti chii chaitika kuti mufambe makadai ndo paakazotora zambia rake anga asungira 5 matombo obva asudurusa matombo aya kuti ndiwo matombo andange ndatora obva udzwa ipapo kuti matombo anga atora waida kuita sei kanzi pane zvandakaudzwa kupi kuZimbabwe kuti nditore matombo ndiende koshandisa ikoko pane zvandaida mupfumi wangu saka akazoudzwa kuti watokanganisa kumbira ruregerero obva akumbira ruregerero chimwe futi ndechekuti nofunga pane guwa rataura rakabuda ropa kuzasuko guwa iroro rinonetsa dai mawana mukana kuna waya vanoriziya aya rinosimukira richidzikira futi tikasvika apa mangwana munogona kurisvikira riri pazasi mozoya futi next time munogona kurisvikira riri parevhuro iri pamusorosoro rega guwa iroro rinoramba tadai rakatinetsa ende rakambouraya munhu
waitichitira kaora ya muno pane wanhu wakauya angari rangiri grupu remabazi 2 aibva neku university kuharare asvika pano aitungamiriri neumwe murume ainzi Comrade Nyagwaya angari muove chakasurvive nzvimbo ino saka takadzika naye kuzasi koko obva tanga usanangudza mamiriro akaita guariya kanzi pano apa wakoma naye wangatopedza training dzawo saka changi changosara chekuti adzokere kuZimbabwe aende kunorukisa ndichi nemuwengi saka akadini akafa neshungu saka pakazobuda umwe mukomana sezvo ndataura kuti angari mabazi 2 obva ataura mashoko ake ameno kuti chicha ange abatwa nacho mumweya ndoba akazoti government yeZimbabwe yakachenjera ingaurai mombe kubva yatora mabhonzo emombe kuyazoita mifananidzo yewanhu kuno azvingaiti wanhu mese matafamba saka zvinhu zvakadini zvakatotinetsawo mupfungwa dzedu kuti isusu chaturuchengeta neukirina tiukirinira mabhonzo emombe ere tisatatora nguva ipapo ndo pakazobuda nyuchi dziri pakona nedzimwe dziri pakati dzikamuruma dzomuruma dzapedza kumuruma ndo pakazomhanya bhazi rangiri pasi pemango apa usvika ipapo upinda asati apinda imo makapinda neimba iri pazasi apo yakushanda semuseum kare kwacho ange ari maofisi emaComrades saka apinda imo dzimwe dzakabuda futi zvekare dzikamuruma oyazodonha pabhazi adonha pabhazi kubva azokwidzwa mubhazi oenda saka murume aitungamirira gurupu iroro ange ari murume kuti aiuya kuno nguva dzese nemagrupu dzakasiyana-siyana pakazodzoka futi ndo pakazoti akomana neurombo mukomana takaenda naye uya ange akuwara nekurumwa nenyuchi atinokwanisa kusvika naye kuZimbabwe akazodini akazoshaya saka izvinhu zvakadini zvakatinetsa nekuti wamwe tinoaudza akwanisi kudini kuteerera chimwe chekuti chokupedzesera chakabva kuitika manje ndichenyaya yekuti pano taikirina nzvimbo yese haisiri nzvimbo ino yega ngoti masvika neusiku tine pazasi apo panonzi engineering ndio pange pana wakomana newasikana vaiona nezvimambaira nepfuti dzakuwara kumabhesesi akasiyana-siyana ndendozoya pazasi apo pane mbuya nehanda ndo kwakapararira madzimai akazvitakura nevanasikana futi aibva Zimbabwe akazvitakura ndo paakawikwa ipapo ndendozoya apo parodhi apo pane tuma mass graves mahombe futi ndo painzwi papesintini ndo paiti munhu wese akuwara kumabhesesi akasiyana-siyana aenda korapwa ipapo umwe futi aibva kuZimbabwe asinomira zvakanaka airapwa papi ipapo rangiri rimwe bhesi iroro saka wakafira papi ipapo zvadaro manje nyaya yakaita manje ndeyekuti isusu pataishanda pano makore apinda 2022 tange tisikazivi kuti ndiani achada kutishanyira pabasa redu mwese mandataura kuti tange tatopedza kushanda pange pangosara ikoko kwandiri kutaura kuti kune nyuchi dzakauraya munhu saka takasvikirwa nevamwe varume 2 wasvika tangeti pazasi apo totoshanda nemaslasha asvika zvikanzi zviri sei wakomana tikati abo kanzi ini ndinonzi Matema Danda ndiri ambassador wekuZimbabwe muno ndinorepresenta muno Mozambique kuMaputo saka ndikukumbirawo kuti ndinzwe kuti nzvimbo yenyu yapera kuchena kana kuti aisati tikati tapedza kushanda asi kuri kutinetsa manje ndo kune nyuchi dziya dzakambouraya munhu hatisokwanisa kudini kukusvika nekukushanda ikoko nekuti nyuchi dzirudini tikangosvika pagedhi chete nyuchi dzakutoya dzichitinetsa hatisokwanisa kudini kushanda zvanzi ande ikoko tobva tadzika kuenda ikoko pane nyuchi pasho takatomira padistance iwo ndo paakadzika ari oga obva asvika pane nyuchi obva atanga utsanangu tangi tikazive kuti ndiani achada kutishanyira panzvimbo yedu ndo paakazoti maComrades ndiri kumuonai makadini makatsamwa ende mune shungu mane nguva yakareba musina kushanyirwa nemhuri yenyu kuZimbabwe shamwari dzenyu dzekuZimbabwe dzakamusiyai kuno dziya nguva yehondo dzikakwanisa kudzoka imi musina kukwanisa kudzoka saka izvozvi takuuya neshoko rekuti pano apa shamwari yenyu hamunangagwa haasi kukwanisa kusvika pane zino nguva asi hatuma mudzimai wavo kuti amboyezodini zomushanyirai saka tikukumbirawo mudzikame wakomana wanomuchengetai wanyase kushanda pachene mudzimai washamwari yenyu akwanisa kusvika papi panzvimbo ino ipapo ndo patakazosimudza maoko kuti nyuchi dzese dzange dzakatifara dzikadzokera mupi muguwa tikakwanisa kupashanda mudzimai mutungamiriri wenyika Zimbabwe dototaura pachokwadi akasvika ipapo nyuchi hadzina kubuda saka ndo zvatakanyasa kuona kuti pano inzvimbo yakadini yakakosha mazvita wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba kanjanda uyaikane muone eutakanjanda waya waita mukurumbira neutindi TV hamakan komana eta makumbo zopambiswa wasina vana vavakuwana
wasina varume vororwa nekuburikiza neterevhizheni. Otende, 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 otende baba nesuo